So auya achimhangara nyaya yamwana achimhangarira mai vake anonzi Matthew, ndiye mwana auya achimhangarira mai vake Jane. Iye anga achiti zvoni ndiri kurwara, kungorwara just in general, but hakusi kurwara kuri normal. So ati zvoni ndakazofambawo makawanda mandakafamba. So mukufamba ndakazwa kunzi mai ndo vari kukonzeresa, vari kuita kuti ndirware. Mai vangu vane mhepo yavari kuisa pandiri yababa vakashaika, baba vake vakashaika, saka ndozvekunzi mhepo iyoyo iriswa pandiri irikuita kuti ndirware. Iye anoti zvoni ndane 4 years but baba vakafa ndofunga 14 years ago, but zvinhu zvikurwara kwaari kuita kwakatanga about 4 years ago. So aiti ndakaenda kuna mai sezvo ndakanzwa kuti mai ndo vari kukonzeresa, kubva ndaenda kuna mai kuti ndikukumbira kuti timbofambe tione kuti chiri kundirwarisa chii, but handingakwanisi futi kuti ndifambe ndiri ndega imimi neni techida chii, vana baba venyu varipo ndokuti vana sekuru. So mai vakati handikwanisi, hanzi mai vakarapa ndokutaura kwaari kuita. And then mai vazopuhwawo mukana wekuti vatsanangure, vari kuti mukomana mwana akauya achitaura kuti ndikurwara. Ndikamuti handina mari yekuti tifambe, akati ndinonotsvaga. Ndikamuti it's okay, hazvina kuipa, enda unotsvaga mari then wozouya uchindiudza wawana mari, but kudzoka kwake handina kuzokuona. The next step yandakazongoona raratosamonera akubve kukoti, ndosaka vakazouya mai vachiona samonera arauya. Ivo vanoti zvoni ndakamuti paakauya achiti ndoda kufamba, ndakamuti handina mari, asi ndakamuudza futi tendonodza vana sekuru kuti tifambe tese. Ndobva aenda ndopaakazotonyangarika kwakuzoona raasamona. So mai vari kuti mukomana uyu akatora mota, mai vavaine mwana musikana akaroorwa, but ndofunga mukuroorwa kwake mari haina kupera kutaura kwazvaita. So mwana akabva ashaika, mukwasha achibva auya nemota yaakauya nayo achipa kuna ana baba, kuitira kuti process yekugova nhumbi nekudidiwo nekufamba sinzi anga asina kupedza kuti kuroora. Mota payakaunzwa yakabva yatorwa nemukomana, ndiye akatora mota achibva anotengesa mota. Haana kuudzawo mai kuti mota yatengeswa zvafamba sei, chichi chigumbu chaachitori nawo mai. Asi mukomana paanga achitaura Matthew ari kuti mai mari yavo yeumai vakapuhwa, ndosaka tisina kuvaudza kuti mota taifambisa sei, because yavo mari vanga vapuhwa iyi yanga yamari yevana baba. And then mai vari kuti futi mukomana uyu akatora futi mombe dzababa, pavakashaya baba vangu vaine mombe dzakawanda akatora. So ivo vari kuti zvoni iye zvaari kutaura kuti kurwara kuri kukonzereswa ndini handisiri ndiri kukonzeresa, ndibaba vake vakatsamwa zvimwe nemwe hanzvadzi yake akatora mota yanga yauya yerora, ndokutaura kwazviri kuitwa. So Matthew tichitaura achitsanangura vanhu, zvasvika pakuzobuda kuti mai vaidanana nabamuni munin'ina wababa vasati vatofa baba vakazofa vachipepwa naivo bamunini ivavo vari kunzi ndo vakasara vachidanana namai. Saka kutaura kwake ari kuti futi ndofunga baba vakatoita zvekuurayiwa nabamunini namai, kuti yanga iri kolabho, kuti zvakadi here hatichazivi. So pakafa baba, mai vakabva vasara vachidanana futi, vachikontinua kudanana bamunini vacho vachibva vazoshaya futi. So pakashaya bamunini, mai havana chavakazotora kana kuita sei, kana kutora mumwe murume, havana kuzotora mumwe murume. So iye kutaura kwaari kuita ari kuti zvimwe ndo zviri kukonzeresa kuti baba vange vachipfuka, zvekuti mai vakasara vachidanana nabamunini. Ofichi baba vakafa vakatsamwa futi, because vava vagoziva kuti bamunini vari kudanana namai. Mhepo yacho iyoyo iri kupfukira kuna mai, asi mai vakuchisaidzira mhepo iyoyo kuunza kumwana wavo, ndo iri kuita kuti arware. So nyaya iyi kuti tikwanise kuinzwisisa kana kuti tikwanise kujaja kuziva kuti the truth chiri kukonzeresa kuti munhu ari kurwara chii, hatina kukwanisa kuti tibudise pachena. Zvatazongoita ndezvekuti vanhu vanoda kutofamba kuti vaende kuna chimusoro.
chimusoro obatsira obudisa, kana uri mweya wababa wacho wakafa wobudiswa, wotaura kuti chiri kukonzeresa chii, kuti mai ndo vakauraya here, ndo vakaroya here, kana kuti zvimwe munhu ari kutongorwarawo zviri general zvisinei nekufa kwababa kana kuti mhepo dziri kutaurwa idzi. Saka mai vazokumbirwa kunzi hatikwanisi kufamba namai kuenda kun'anga pasina weukama, pasina baba kana vanasekuru. Vakumbirwa kunzi vanotsvaga vanasekuru vavo, vauya nasekuru vokwanisa kudi kufamba. But mai vati vanasekuru vari kuMozambique, handina mari yetransport yekuti ndiende. Matthew achibva abvisa mari $20 ndobva apa mai kuti vanotora vanasekuru. So ndobva tazongogumira tiri mai vabvuma kuti ndichanotora vanasekuru, then next week tochiuya tonesana kufamba wonzwa kuti chii chiri kuita kuti Matthew arwara.